ndinokumbula kanye kwetu kanye kwanakacho sekanye kwanakacho vakhwinya votate vakasala chose manje athi liyabona lathi izihlahla ezinhle zikhona kini khona Hazi vaibva kunochera mvura kubhori. Andino kuti wakasangana navo apo ndiani. Ndobva vataura kuti mabhivhu auyi. Hayi vakomana ava kuti vachisisa manje. Saka kavaudza aibva ku South Africa. Havazivi kuti ndiani akavaudza. Saka ndiye akatozokonzera nyika inge kuti Deni asiri yemunhu iye akavanga vachitori kunogwa wakaili papa umwe hoyu Jonathan wakaili muluvoko gwaRubini. Mukunzwa kuti vatizinzi. Joseph ndiye anga ari pano. Jonathan ndiye anga ari uko. Vakaseparetwa. Uyu ari kwani undili. Uyu komana uyu wakandasare pana sasa. Then uyu ndiye akaenda uko kuna Ruben musoti. Ku prize kwake koko. Pasuko. Kwavari izvozvo kwavari izvozvo. Kuya kwaya kwakataura mudhara achiti tigere zvakanaka tinodya tichiguta tianga amana baba vaya vatasangana nawo ndini nawo baba wangu saka uyu anga ari kuna achibva kumvura amazi kuti vahlangana hayi but uyu anga achibva ino abuya akabuya uyu anga abva uko manje vangangoya kwa weekend kuzoona mumwe ndiani makasangana nani ndiani akabudza kuti mabhivhu auyi imi ndokutosiya zvigubhu zvemvura pashi swabhubha ela bantwana bangaphi 2 munye wafuta chinhu chakaresveka ipapa havadi kuparadzanisa vakagara pamwe chete I think there was a reason because pavakauya vachibva ikokoko I think avo vanhu vakura you know something happened muchikoro matwins asivafundisi behlangene same class umwe tomutora timisa kuna imwe class umwe kuna imwe class because zvanga zvaitwa zvacho deni nhasi vasingatombozivi kuti kukokwendeko vane musha wavo lesikolo ngaye lafunda la akuti baketi manje vaigona uyu ane 4 subjects una 4 subjects manje uyu haana kunotora manje umali kulandelela ile ngathola ama results eni vakatora zvitupa zvakapfira mumba zvese hayi kodwa uma besiya zimse vakutora amen hamudi kuenda kucollege kunoita maticha iwo zvitunda kukanya zvitinda nambe mumona vana vafanana neva kwakuyi I am Sergeant Simon Rally Taka Duputa uyendodaita mupurisa haiti kana ahunwa zvake mudhara wacho ipoemo mazita ake oseiwayo asi yaita sepoemo yaita sepoemo akuhugwa edina ehula noma wawanani kuti ndimi nkuluwo I am Sergeant Simon Rally Taka Duputa mazina akona ndi Simon Rally Taka ndela vatate gulu vavava Taka Duputa Taka ndiye anozvara vana ndini Dupute ndiye anozvara Taka madhuputesi isu kwedu ikoko tinongoti kwana madhuputesi maodarika nepo here pana madhupute anotozi ana madhupute ndiwo vana madhupute vanhu vaizotenda voti edhupute vanofanira kunzi echuma anozi machuma vanozive kwachuma aito hazvokuti mutupo toziziva muziziya asi tinoti hedu ndekwadhupute hayi saka ndipo pano ndopane lumogogumogoti ndinokumbula
ndinokumbula kanye kwetu kanyi kwanakacho sekanyi kwanakacho vakhwinya votate vakasala chose manje athi liyabona lathi izihlahla ezinhle zikhona kini khona ikoko makasiya zvese panapa ko nyimbo yacho achireva kuti kuti mbani menditi ndinokumbula ndofunga kanyi kono mafunga kanyi kumusha kuti mafuka kumusha kwaichoseni kuchose tokumbula vakhwinya lapha nomo akati kufunga vanhu my friends nasi molala hope vana vangu mukatukutila muolota sivili mulikaya manzi nasi mucharara mushe muchinoota musha untokozo nguye yedwa ophilayo akulo munye omunye zowapho wonke olungile kabhubha vana valungile kwaye vayapho kabulawayo mwana wamabhivhu wathi unotihanganyisana vana vavili mbisana nosikana vana valungile 2 vari mutown buluweyo lungile yanzvadzi yavo kuna mai ava ulokuzeni wawo umtakamathilida wabhubha laye uarthur hayi no sorry mtakamathilida ndiye hoyu sikana nomwe hayi mwana wamathilida mathilida ana mwana wakachinyika mwana wamathilida akashaya mberengo manje yena lo owabona itswaputswapu yena laye wazalwa ngo-73 njengani ari kuti semiyena taki iwawo hayi semuyelo sothini avaisemuyena sothina sothini gorera 19 chi 73 sakana makore mangani izvozvi vane 49 samatwinzi makatinyepera kabepe aiwa ndino kuti zvakaitika I think pakaenda vadhara vaya vana ava vanga vati mama nemanhiki because munhu akakutorerai macertificates ndimabhivhu mabhivhu aisenza kwada saka ndiye akavanyorera chero manhikiri because kuti vawane manhikiri ekugokwe vakabva kunoku vachina Gokwe 1979 iroro gore kuti vane 49 years 1973 sakura kuti date rebirth rinorizwa date rebirth handichazivi saka manje mema kutosvika 50 years musikiti because ndiri rakatumwa ndichinodedza tax kuti iwe kuzotakura mai vava kuti vaende vaende kumbiri wosika makatienda mamuripo pakazvagwa vakazvarwa tichigara nababa vavo achizotorwa nebhasikorozvo zvairewa hancho ndinda inotora mai vavo nebhasikoro actual words you are 49 years yes zvepachokwadi mune 49 years zvepabepa makanyorwa wanzi 43 difference yamakaiswa ndechi about 6 years ndizvo ikatarizvo handizvo ndizvo 3 plus 6 ndiani 49 saka mune 49 years imi musazotaura kuti ne 43 ne 49 manje lapatuliliti omdala wakhona nguphi-ke isintu saini omdala nguphi anzi hayi mdala ndeuyu aikona ndoyo ndijonathan uri jonathan umdala kuti mukuru ndeupi but see uri vokawo
la mhla lifikile ekhaya bantwana. Yeah. Yeah, sure. Ekhaya livele liyakwazi. Lalizalahleka kodwa ekhaya liyakwazi. Hayi but bayabasingalahlekeni. Abashika uPlumtree kuphela bethi duputeyo. Ngani bajithisa papa. Mambo sikathetha uPlumtree wakwandukile kwaduputeyo finish. That's what I was telling you. Kuti ukatosvika kuPlumtree ukati kwadhuputi vanokuudza kuti dei vaifana kutsvaga kutouya. Because mukatarisa imoPlumtree muyamwera vesavata vaiuya pano vachizokombozerwa ngingiri ziyo dzavo. Saka mudhara vaya the last ningiri paakarwara SDA Plumtree yavo Chatikobo ndiye vaigara pano vachiitirwa manotsi eningiri. Even Methodist. Ndingangoti ende nemaschools. I remember when I was at Asha, kwakaita competition yesong yake. Kuti vanhu vachaimba song yake iyoyo. Pane imwe yainakidza zvaizvo kuti lezo zinyoni emaxokwini ezihlavela zingakauli ziyacula amaculo azo. Ndizvo kunzi shiri dziri muningiri mumiti dzinoimba mazuva yakasvika kwedu neshona nokuti akatobva panapa opinda vanonogara kukomo uko obva aterera nemhuka aigona kungoterera ekhaya kule khaya lalikukumbula ibe selisweli ukuthi lenze njani. hanzi kuti chiturikira uya warubvunza vaimbofungaire kuti munokumusha zvikanzi aiwa taitogara zvichifunga. iwe ngatauri uyu chimbobvunzai mubvunzo uyu ngatobvunza kuti ani ano ari kupi anzibvunzai kumbokomuniketai nauyu taura nezvana varatile ndozati inda mai vavabvunzai ndambona kuna iwe usatauye igogo chimbotaurai nauyu ndambona konapa ndingambona live mazi nemazi usemaswingo kati like lambona lapha empikiseni usemaswingo vakafanana mbichana sika uya notaura kuti ndivele kwati uyu ndiani kuti konapa ukunga vamwa unyepedzera uyu ndandatozoona dzonzwa achitaura konapa kuti kuri pano mari yesikole edhuze konapitekwa pera kasikachana kakuru etikwa ndanike ndafika kwelinda kuna pa kulapha ngamfundisa kona ngeweekend ndithi chova ndibuya nebhasikoro anoziva inganoziva kuti vaiuya nebhasikoro anotoziva kuti haambisitupute narula ndinanto ndivakaedgata ngandibona wenga vakarara ndivakaegati venavana vamhingo vose papa ro natandi nantombi ade vevuzwa kuti kati apo paya ngubani ntombi amaibvunza ani maibvunza vabvunza toninda kutozoona unokutulise UK tengowaona lotandi untombi yata senikotlivis ani maibvunza ntombi ndiyakashaika 91 ava ndivananava avo ndigogo sisi gogo vangu ini gogo venchecheyo ndo ave kutora munin'ina kuti uya ndo ava vane sisi nesisi vakazotorwa nemurume wani apa ngavafanani munobva maona gogo tupute mukaona
izvi ndo zvana zvagogo dhupute ivava zvana izvi ndo zvatete avo vari kubaba fields wanga vangouya vanhu vakafanana sika makafanana kuti ndivo vanongoti vatimungumkwai tarisai muone mino gogo muone kuti havafanani nagogo dhupute here vafanana iyo vakagarawa mudhadhe wavo Mugogo wenyu. avo vaya ubaba watatu udhadhe wavo nomna wake saka vangokarorwa pa1 gogo dhupute yes wakubva 1999 ava vanga vatikwanisa vanga vaita 110 years vakaita 110 years vakakura zvemi saka ndisisi ndisisi vavo saka vakagwadziwa zvepakaenda munin'ina wako vakagwadziwa zvikuru vakagwadziwa ava ndovobvunzai ava taurei tinzwe chichakanyatsoitika asi kuti vazoenda kugoko what exactly happened